Tanzwa kuna kisisa Jesu aponesa Iro soko raura Jesu aponesa Siwisani katese Kumiriro kwenyanza Tenzi yano tituma Jesu aponesa Tumiranyi panyanza Jesu aponesa Udzanyi banyangazi Jesu aponesa Imbanyi oshitua Kana wali panyanza Pasiri chazorinzwa Jesu aponesa Imbanyi mudambuzo Jesu aponesa Geupenyu nerufu Jesu aponesa Imbanyi nekufawa Moyo unadamuza Imbira ipaguwa Jesu aponesa Ipa izwi pamweya Jesu aponesa Kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa Daidza kuponeswa Mumakomo neninga Riore kukurira Jesu aponesa Ipa izwi pamweya Jesu aponesa Kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa Daidza kuponeswa Mumakomo neninga Riore kukurira Jesu aponesa Kumchinjiko Ubafune uramba Andiri Chimwe chiro Asiri Pone soro No simbi Rakunemi Nyenyeya Akalvari Dinafum Kama pasi Mudipo Neseini Jesu no Kuchemera Mola wangu wanipa Jesu ye Mataura Dinozo Kuchenura Dosimbi Rakunemi Nyenyeya Kalvari dinafu kama pasi mudipo eseini na paje sekunemi jiraje se pasi moyoje nemuwiri uwewe yudarini Simbira kunemi Yenyeya Pakalvari Dinofu Kama pasi Mudipo Neseini Simbira kunemi Yuneshi Tizonjenyu Shinona Paini Neropa Rora Kristu Nosimbi Rakunemi Yenyeya Pakalvari Dinafu Kama pasi Mudipo Neseini Jesu Abrikuya
Vatenura Biriku Na Jehovah Dozimbim Rakulemi Makalvari Tinofu Kamapasi Mundipo Neseini. Ngatitarisei kuna zvakazarugwa 21 vhesi ya7 tichienda nayo, ngatitangei pavhesi ya6 toenda nayo kusvika pavhesi ya8. Wakanga agere pachigaro choushe akati, tarirai ndinovandudza zvose. Akati kwandiri, nyora nokuti mashoko awa angatendwa ndazvokwadi. Akati kwandiri, zvaitwa. Ndina Alfa neOmega, kutanga nekuguma. Ini ndichapa une nyota zvinobva patsime remvura yeupenyu asingatengi. Unokunda uchagara nhaka yezvinhu izvi. Ndichava Mwari wake, iye uchava mwanakomana wangu. Asi kana vari vanotya navasingatendi, navanyangadzi, navaurayi, nemhombwe, navaroyi, navanonamata zvifananidzo, navose vanoreva nhema, vachava nemugove wavo mudziva rinopfuta nemoto nesafuri, ndirwo rufu rwechipiri. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Ngatinamatei Ishe. Tomudaidzai panguva inopotodzidza shoko renyu. Tinokumbira chipiwa chemweya mutsvene chekududzira nenzeve dzekunzwa zvamunenge muchireva. Ngatidzikisirwe Baba, imi simudzirwai naJesu tanamata. Amen. Vimbiso yekukurira. Vimbiso yekukurira. Chinangwa chechidzidzo chedu kutaridza, to show that the effort to overcome is fully worthwhile. Kutaridza kuti kukunda, kuisa shungu pakukunda kunokosha uye kwakanaka, kunobatsira. Ndo chinangwa chada kutiite chinangwa idzo chedu. Mukacherechedza muchaona kuti mukati meupenyu mune zvinhu zvakawanda, kana zvatingati zvidzidzo zvakawanda zvatinodzidza. Asi patinenge chirarama panotsvakwa kuti zvimiro zvedu zvishandurwe, zvinatswe. Chitema chese chinofanirwa kukundwa, uye Mwari anovimbiso yaanopa kuvanhu kuti vakwanise kukunda izvo zvavanosangana nazvo mukati meupenyu. Mukacherechedza ndima yataverenga, ndoimba kuti maona tatangira pavhesi ya5. Ndima yataverenga inotsanangura pamusoro pemashoko ekupedzisira apo nyika ino ichinda kunopetwa. Mukaitarisa muchaona kubva pavhesi ya1, Johani anotsanangura kuti ndakaona Jerusarema idzva richidzika richibva kuna Mwari, rakashongedzwa somwenga akashongerwa murume wake. Shoko raMwari rinoti, ndakazonzwa mashoko akawanda akataurwa anosanganisira zvichazoitwa naMwari musure mekunge aparadza chitema. Chimwe chakataurwa, shoko raMwari rinoti hakusina kuchema, hakusina kurira, hakusina kutambudzika, kunyange rufu hakusina. But pavhesi ya5 panotsanangurwa kuti iye akanga akagara pachigaro pane zvaakataura, achitaura pamusoro penyaya yekukunda. Anoti, tarirai ndinovandudza zvose. Akazvitaura akagara asina kumira. Zvoreva kuti kana anga akagara, zvoreva kuti hapana kumhanya-mhanya, zvinhu zvatova in order. Ukaona munhu achimirizika, achimiramira, things are out of control. But kana achinge agara, zvoreva kuti he is in control of all situations. Let me say it right now. Jehovah havasimuki. Ukaona usimuka, pane chinhu chakaipa chiri kuitika. But kugara pasi, zvoreva kuti everything is under control. Zviri kuburitsa zvakare kuti Mwari varikuda kuintroduce a certain topic inokosha zvikuru kuvanhu. Kwanzi tarirai ndinovandudza zvose. Pfungwa yekuvandudza ipfungwa yekugadzirudza, yekuita zvitsva, yekubvisa pautsaru, yekubvisa pakusharuka nekushakara.
ati ndinovanzura zvose kwanzi mashoko awa ndeazvokwadi uye angatendwe ngaanyorwe. ndiJohani ari kuudzwa ndezvipi zvakanzi zvakavimbiswa neshoko raMwari. Kwanzi akati zvaitwa, ndina Alfa neOmega. Yobva yatodudzirwa kutanga nekuguma. Varere kuti Alfa, mashoko ekuti Alfa naOmega anoburitsa mashoko ekutanga nemashoko ekupedzisira, kana kuti varere kutanga nevarere kupedzisira paalphabet yeGreek, Alfa naOmega. Vamwe vanofungidza kuti Mwari ndimwari wekutanga uye ndimwari wekupedzisira. Mwari anotanga kutanga kusati kwapera, ende Mwari anoenda mberi kwekupedzisira. Vamwe vobva vafunga kuti kwanzi Mwari anotanga patinogumira. Mwari anotanga asati aguma, anotanga asati atanga. But ari kureva kuti hapana chimwe chinonditangira, hapana chimwe chinopedza zvokuti chandipedza chave seri kwangu. Saka kana chiri ndiri wekutanga newekupedzisira, ari kureva kuti hapana anonditangira, hapanazve anozonzi asara ariko indisisiko. This is very, very important. Kwanze anoimbisa chinhu chekutanga ndichapa une nyota zvinobva patsime yemvura yeupenyu asingatengi. Kana pane chinhu chanetsa kutenga, zvinhu zvese iye zvino kungotenga chete. Kana muri muno semutaundi kutenga, vanhu vatengi, munhu wese ari kungotenga. But issue hombe iri pano ndeyekuti vandiri kupa mvura yeupenyu hapana chavanobhadhara. Kwete kuti haina prize, because the prize iripo ndeyekutenda kuna Jesu, kuti ani nani anotenda nomutengo, ani nani anotenda achawana upenyu singaperi. But hatibhadhari, there is no monetary value inoatachiwa pakuponeswa kwemunhu. Hapana anoita mabasa makuru ekuti dai tisiri isu hedu tinazvo tingade tisina kuponeswa. Jesu ari ndinovapa pasina mutengo. Now, toda kuongorora zvanzi zvichapiwa vanhu vanenge vakunda. Kwanzi unokunda uchagara nhaka yezvinhu izvi. Number 1, ndichava Mwari wake. Handizivi kana muchibata pfungwa yenhaka, kana ndichifunga papfungwa yatinayo mazuva ano kuti munhu ari kugara nhaka. Hakuna anogara nhaka kana muridzi wezvinhu ari mupenyu. Unotogara nhaka kana muridzi wezvinhu achinge afa. Tikutaura pamusoro peinheritance, zvinhu zvaunogona kupiwa nekuda kwokuti uri hama yepedyo yemufi. Saka pandatarisa ndati ko Mwari anogoti ndokupai nhaka. Nhaka yacho chii? Obva ati ndichava Mwari wenyu. Ndabva ndazvibvunza kuti ko ndiani afa kuti tihore Mwari? Ndiani afa kuti tipiwe nhaka inonzi Jehovha? Ende pandaitarisa ndiri pedyo ndaona kuti idi pane akafa. Mwari pachavo, Jesu pachikomo chiya akafa kuti tihore Mwari. In other words, nhaka inopiwa vanhu veukama. Hakuna munhu anongonzi mupei nhaka asiri munhu weropa. Isu tiri weropa nokuti Jesu akadeura ropa pamuchinjikwa kuti tidle nhaka. Nhaka yataudziwa ndeyekuti ndichava Mwari wenyu. Nguva zhinji ndogara ndichifara nditenda even vabereki vangu kuti vakandidzidzisa Mwari wekunamata. Mamuchiziva here kuti chipo chakanaka chekudzidziswa Mwari wekunamata kwaye. Vamwe vakangokurira vari mukati memashari, vamwe vakakurira vachiuchira midzimu, vachienda kuchikuva vachikumbira nzendo kuti taakufamba ticherechedzei patinofamba. Vamwe vakangomuka vakaberekerwa muhwawa raikanyiwa sadza nedoro. Tenda Mwari kuti wakakura uchidzidziswa kunamata Mwari wezvokwadi. Vamwe vari kumutsvaga vasati vamuwana. Saka shoko raMwari rinoti ndichakupai nhaka yekuti ini ndenge ndiri Mwari wenyu. Vanhu vaMwarika, kuna nazvimwari zvakawanda zviri kunzi ndivana Mwari, but vamwe vacho vana Mwari vanotakugwa. Vamwe vanoiswa mahandbag ndovana Mwari wavo. Vamwe vana Mwari vanoita zvekuiswa pachikona chemba, akasatosimudzwa ipapo haabvipo. Vamwe ndo vana Mwari vanogara muzvigubhu zvinochengeta mvura. But Mwari wedu anonzi Jehovha, Mwari wamasimba ose. Kana Mwari akasika denga nenyika akava Mwari wako, ini wagara. Ukaona uchinzi wave wakupiwa nhaka yekunzi ndave Mwari wako, ndokunonzi kugara. Ndokupiwa ndorifa
wave makumbo ave muupfu. Rega nditi pamangwananano anga masikati kune umwe kana manheru, hapana nhaka inokunda kuve mwana waMwari. Ndo nhaka hombe kudarika dzimwe nhaka dzese. Mazunzwa zvimwe zvazotaurwa, nhaka inotevera kwanzi iye uchava mwanakomana wangu. Apa ndo pane nyaya, bosi pane vamwe vanhu vanoti Mwari ndewangu but Mwari asingatauri kuti iye ndewake. Pane vanhu vanonzi vanhu vaMwari but Mwari ambotaura kuti vanhu vangu. Saka kazhinji togona kunamata kuti Mwari wangu but Mwari anobvuma here kuti iwe uri wake. Panapa pari kutaridza ukama hunoinda nekudzoka. Mwari ari kuti kana muchinge makunda tichava neukama hwekubvumirana. There will be a mutual love pakati pedu naJehovha. There will be a relationship inoinda ichidzoka, ndo kandiroinda kandirodzoka. In other words, kana Mwari akati imi mave vana vangu, isu toti muri Mwari wedu, zvoreva kuti isusu naMwari tave vadyi venhaka, tave veropa, tave vepedyo, tave vanhu vamwe. I like this concept. Kwanzi neshoko raMwari, ini ndichava Mwari wavo, ivo vachava vanakomana wangu. Pfungwa yekumwanakomana inongoreva mudyi wenhaka, nokuti kareko painzi kana munhu achinge abereka mwanakomana, abereka muridzi wezita, akudza dzinza. Mazvoona kaizvo? Saka kana shoko raMwari chiti mwanakomana wangu, harisi kushora vanasikana, but riri kutorera mupfungwa iyoyo, mupfungwa yekudya nhaka. Even today munoona kuti even vanasikana vanonzi ngavapiwawo nhaka because hapana asiri mwana. Vandoda kuti mufunge muri mubhutsu dzevanhu venguva iyoyo kuti mwana mukomana akanga achinzi mudyi wenhaka. Saka even today Jesu anotaura hakuchina mudhudha kana mugiriki, hakuchina mukadzi kana murume, hakusina mwanakomana kana mwanasikana. Saka kana makatarisa vari kuti achava mwanakomana wangu, haricharevi masculine, rakureva vanhu vese, humanity. Muchava vanhu vangu, muchava vadyi venhaka kana waberekwa neMwari. Komanaka, munoziva here kuti pana mwana anoti dei risina kuberekwa nevabereki vakatibereka, vanotonyara kunzi vabereki vavo ndevavo. Saka ukabva wanzi uri kunzi mwana waMwari, endewo vanhu voti mirai tivhunze Mwari wacho, because kune vanhu vanonzi vana vako but vana vacho vasiri vake. Anoziva izvozvo. Even mai vana vachiramba kuti haasi mwana wavo baba ava. Ende mazuano kune maishu yemadNA, vanhu vachiinda kwachichema vachipiwa maresults. Panoda kukutaurirai manhero anaya, mangwanana ano masikati ano, DNA results dziri kuuya kwanzi neshoko raMwari. Kunenge vakunda, varinge vakunda zvepanyika, maresults ari kubuda. Just hold on my brother, my results ari kuuya ari kuti this is my son and this is my daughter. Kana wanzwa kuti mwana uyu mwana wako, unonzwa sei? Manyukunyuku, unofara kuti iri ropa rangu. So tiri kuvimbiswa kwevadyi venhaka, vagari vezvigaro. Kwanze asi kana vari vanotya, mukangonzi yanzi asi yakubuda pachena kuti paita masaidzi mairi. Kana vari vanotya, navasingatendi, navanyangadzi, nevaurayi, nemhombwe, navarowi, navanonamata zvifananidzo, vachapiwawo mugove. Zvakanakira Mwari, hapana anouya akadzokera akadaro. Umwe neumwe anopiwa mugove wake. Pandakamboinda panoparadzwa nhumbi kana kuti panopiwa nhaka, havasi vese vanopiwa nhaka, panopiwa vepedyo. But pakupiwa nhaka kwevanhu varidzi vemunhu panzi panopiwa vepedyo, popiwa futi vekure. Vekure vanopiwa mugove wavo ndokusapinda muumambo but ndokupinda mugehena. Shoko raMwari rinoti mugove rinoreva kuti pakasevenzwa. Hazvirevi kuti Mwari haana problem yekubhadhara vanhu vanenge vasevenza. Teresa munhu waMwari, kana uchinge washanda ndiyo kambani yega inobhadhara zvoenderana nekushanda kwemunhu. Inofunga kuti nemashandiro auri kuita ungashayiwa sei mugove? Wakafanirwa kuwana mugove munhu anoshanda. Vanhu vavete iye achifamba nedzimba asina kupfeka unyange muchando anofanirwa kubhadharwa. Vanhu vazhinji vari kushanda mazuva ano anokupuraziya achichengeta vana vekumaraini, vana vake vachifa nezhara, anofanirwa kubhadharwa. Vanhu vanobata munhu pauro achitora dhora, munhu anonoba mumba akavhara kumeso nedhuku asaonekwe, anofanirwa kubhadharwa. Everyone anenge ashanda, there is a day ravachabhadharwa.
kwanzi ndichapa munhu mugove wezvaakaita, kwanzi vachazonopiswa mudziva remoto. Saka tati tionesane vanhu vaMwari kuti vanokunda vachawanei, but what must we overcome? Chii chatofangwa kukunda? That's a very good question. Mukaverenga Romans 12 verse 21, the Bible says, usakundwa nezvakaipa, asi ukunde zvakaipa nezvakanaka. Asi kana muvengi wako aziya, umupe kudya, kana afa nenyota, umupe kunwa, nokuti kana uchiita izvozvo uchatutira mazimbe omoto pamusoro wake. Tinokundei? Point number 1, tinokunda chitema. Vazhinji vedu tiri kukundwa. Again, handikunyeperi. Tichifamba kudai, tiri mudzimba kudai, tinotori mugame rebhora riri kutambwa, pane vari kudliwa. Vamwe vari kudliwa nechitema, vakundwa. Notoona vanhu vakundwa havafari, but unenge vakunda unenge vachifara. Vakundwa vese vanenge vakasuwa, because kukundwa kunobhowa, kunonyadzisa. The Bible says kunda zvakaipa, but unozvikunda nei? Unokunda nezvakanaka. Saka panenge paitwa chakaipa, iwe ita chakanaka. Tabva tapiwa example, kana muvengi wako achinge ane nzara, womupa zvekudya adye, kana ane nyota womupa mvura amwe. Ndega ndikutsanangurire nyaya ndichipfuura nepo. Akuzviiti kuti munhu atukana naye today, obva wamuti kwira mota yangu, obva akwira, obva waenda naye kuti ndakunokutengera chikafu, apo panotengeswa chikafu, haadli, haabati, ndonge atokwira mota yacho, because haana shuwa newe. Hazviiti kuti kunyange kuri kumusha wotipfuurai nepagwenza apo muchimwa maheu imakamakana. Hazviiti. Nyaya iri kutaurwa panapa naJesu ndeyekuti kana muchinge mamakana, makonana, itai zvinoita kuti mugozopanana chikafu. It's a process. Saka unofanira kumuregerera, mukwanisa kutaurirana chisati chapakugwa. Hauchipakuri achakagumbuka. Anofanira kuona kuti munhu uyu haana kana zishura neni, haana kusungirira chakaipa kuitira kuti mangwana anozochidya. Saka start a process yekunzwanana nevanhu vawakamakana navo. Ndozvokutaurwa naJesu panapa, kusvika makupanana even zvekudya. John chapter 2 verse 16, the first John. Nokuti zvose zviri munyika zvinoti kuchiva kwenyama, nekuchiva kwemeso, nekuzvikudza kweupenyu, hazvibvi kuna Baba asi panyika. Nyika inopfuura nekuchiva kwayo, asi unoita kuda kwaMwari unogara nekusingaperi. Come on, church ya Mwari. Hakusi kunzi achagara, unogara nekusingaperi. What is the Bible saying? Tiri kuansa mubvunzo uno, tinokundei? Shoko raMwari riri kuti kunda nyika. Tine problem yevanhu vari kuda nyika. Nyika iri kudiwa vanhu vaMwari. Nyika yave pamaketi, iri kudiwa nevanhu vekuchechi, yodiwa nevekunyika. Chinhu chanetsa ndechekuti nyika iri kuadvertisa, inopinda even mudhoka inenge ichidiwa, inodiwa paamwe, inodiwa kuyuthi. Nyika inodiwa even pakwaya. Nyika yatora mukombe yakudiwa even pakati pemarabhauma, pakati pemaeredha inodiwa. Nyika yodiwa. The Bible says musade nyika nezvinhu zvayo. Kana mavenga nyika, kwanzi iye munhu akadore anenge achida Mwari, kwanzi unogara nekusingaperi. Zvoreva kuti eternal life haasi mangwana, eternal life ndi today. Haikuna unomatira kuti Mwari mozondipa upenyu usingaperi. Upenyu usingaperi ndi nhasi. Zvoreva kuti mhodzi yekurarama nekusingaperi inodyarwa mauri. Kunyange ukafa, mhodzi yacho haife. I'm not saying haufe, iwe unofa, but the record of eternal life inenge ina Mwari. Saka watova neupenyu usingaperi, because Mwari ari kutaura kuti it's given. Who can overcome? Ndivanani vanogona kukunda? John chapter 15 verse 4, garai mandiri neni mamuri sedavi risingagoni kubereka zvibereko roga, kana risingagari mumuzambiringa, saizvozvo nemiwo kana musingagari mandiri. Maona vanhu vanokunda, vanogara muna Jehovha, kwanzi ndo vanokunda. What else do we need to overcome? Tokunde ichi chimwe chatingakunda. 1 John chapter 5 verse ya 4 inoti, nokuti chinhu chipi nechipi chinoberekwa naMwari chinokunda nyika,
uku ndiko kukunda kunokunda nyika, ndiko kutenda kwedu. Ndianiko ungakunda nyika? Hazi iye unotenda kuti Jesu Kristu ndiye mwanakomana waMwari here. Mazvaona here? Saka chinokunda nyika hachibvi kudenga, chiri panyika, but chinovimba naMwari, chinoramba chakabatira pana Jehovha. John 15 verse 5 inobva yati, ini ndiriwe muzambiringa, imi muri matavi. Unogara unogara mandiri neni mari, ndiye uchabereka zvibereko. Teresa, nokuti kunze kwangu haugoni kuita chinhu. Did you hear that? Tikagara muna Mwari kwanzi tine potential yekukunda. Usanzvenge, gara muna Jehovha. In other words, hatigoni kubereka zvibereko takabvisiwa paunde inonzi Jehovha. Tofa kuramba tiri pana Mwari. Rambira mutimu imomo, rikauya nepauri unokava uri kamwa, zvinokaundiwa. Ukagara uri kunze, panaona ukaona na muchechi hamuiti, vanhu vacho havana, pinda muchechi, pinda mutimu. Haugoni kumuisa uri spectator rikakaundwa. Gara urimo, zvinogona kunetsa, ngazvinetse uri mukati. Shoko raMwari rinoti, rambira pana Jehovha kuti ugokunda. Who gives us victory? Ndiani anotipa kukunda? This is very important. 1 Corinthians chapter 15 verse 57 na 58. Zvino Mwari ngaavongwe unotipa kukunda muna Kristu Jesu. Haleluya. Saka hama dzangu dzinodikanwa, mirai makasimba, murege kuzungunuswa, mubatire Ishe zvikuru nguva dzose, muchiziva kuti kubate kwenyu hakungavi pasina munyashe. Hey, promises to be overcomers. Tinokunda vanhu vaMwari. Ngatikutaurire vatete, unotokunda, nhamo yavo inayo inokundika, nokuti Jehovha ati vese vanenge vagara mukati make anovapa simba. Saka kwanzi imi hama dzangu, inzwa vanhu vaMwari, ndipo vari kunyora, hama dzangu munofanirwa kumira makasimba. Tinaona vakawanda mazuva ano vanongobvunda, vanhu vakangorenda kunamata hakudi mbwende vanhu vaMwari. Vanhu vanongobvunda, pakagwariwa munhu abvunda, akangoona shiri yamhara pamusoro pemba, nyango ishiri mani, nyango rizizi ishiri, haachagari mumba, haachavatimo. Panoda vanhu vakashinga, vanhu vakasimba, vari kutsvagwa naJehovha. Rewards of overcomers. Kana chinge takunda tinowanei? Ndopada timboenda ipapapa. Zvakazarurwa chapter 2 verse 7. Una nzeve nganzwe zvinoreva mweya kukereke. Unokunda. Ndo mavara rungotaurwa mani. Unokunda uchatenderwa. Ndichamutendera kuti adye muti woupenyu uri muparadiso yaMwari. This is a promise of overcomers. What is that reward? Tichapiwa mvumo yekuti tidye pamuti woupenyu anenge akunda. Revelation chapter 2 verse 11 ine promise zvakare, une nzeve nganzwe zvinoreva mweya kukereke. Unokunda hanga kuvadzwi nerufu rwechipiri. Teresa, haugoni kukunda kana usina Mwari, kasi kana wave naMwari unokunda zvekuzopiwa upenyu husingaperi. Kwanzi rufu rwechipiri haruna simba pamusoro pake. In other words, kune vanhu vachafa kaviri, vachafa parufu runoru rwekutanga, vozofazve parufu rwechipiri. But anenge akunda, shoko raMwari rinoti rufu rwechipiri haruna simba pamusoro pake. Zvakazarurwa 2 verse 17. Shoko raMwari rinoti une nzeve nganzwe zvinoreva mweya kukereke. Unokunda ndichamupa mana yakavanzika, uye ndichamupa ibwe jena. Haleluya. Napabwe iro zita idzva rakanyorwa, risingazikanwi nemunhu, asi naiye unopiwa. Paita nyaya. Chinhu chekutanga chavimbiswa, kwanzi ndichamupa mana yakavanzika. Mana iyi munoihwisisa. Vana vaIsraeri vakadya mana, vakabva vashaya kuti voitei nayo, yakanga ichidonha. Mangwanani ega ega vainda kunounganidza umwe neumwe efa.
sekudya kwavaita. But the Bible says pavakatsika makumbo avo munyika yeKenani, nyika yechitsidzo, mana yakabva yamira kudonha, which shows that patichabuda munyikati menyika ino tichinotsika munyika yechitsidzo, Kenani yekudenga, mana tichaipiwa. Saka Mwari ari kuti anenge akunda ndichamupa mana yakavanzika. In other words, ndi Jehovha akaiviga mukati meparadhiso yake. Inzwa vanhu vaMwari, kana pane chinhu chinodikanwa nevanhu vemazuva ano, kudya. Mwari anozviziva kuti kunodiwa kudyiwa. That's why even paakasika Adamu naEvha, haana kuvasika vari vanhu vekungofema vasina zvekudya, vanhu vaidya. This is why sometimes ichiti idyai mani, pane vanhu vanongoteta kudya. Idyai, kana mukana wokudya uripo idyai, pane nguva yekusazogona kudya. The Bible says anenge akunda ndichamupa mvumo yekudya pamana yakavanzika mukati meJerusarema idzva. But chandafarira chimwe chataugwa neshoko raMwari, kwanzi ndichamupa zita idzva. Kune mazita panyika vana madzudzo, vana chenzira, vana nhamo inesu. Shoko raMwari rinoti kana chinge takunda, zvimazita izvi zvicharaswa, tichapiwa zita idzva. The Bible says zita racho chanyorwa pabwe jena, ende anorigona kuriperetera, anogona kuriverenga, ndiwe muridzi waro chete. Hey, zoreva kuti zita iri harisi zita duku, rine chekuita nekarekta. The only person achaziva kuti ndakaponeswa, ndakapiwa upenyu usingaperi nekuda kwezita. The name that I know is zita rinonzi zita raJesu, ndo rakapiwa vanhu kudenga nepanyika. Zita rekuti rikataurwa muzinda waSatani unodedera. Kwanzi vachapiwa mazita matsva. There is a new name in glory. Zita idzva mukati medenga idzva, risingazikamwi namai vakabereka, risingazikamwi nababa, risingaverengeki even kuchechi, havangarigoni. The name rinogona kuverengwa neakaripiwa chete. Takarimirira zita iroro. Revelation chapter 3 ndizvakazarugwa verse 5. Soko raMwari rinoti unokunda uchapfekedzwa saizvozvo nguo chena. Hey, handingatongodzimi zita rake pabhuku yeupenyu, ndichapupura zita rake pamberi pababa vangu napamberi pavatumwa vake. What a promise. Unokunda haapfeki, uchapfekedzwa. Tikuona vanhu vachipfeka nguo izvi dzavanoti chena, but vanopfeka vega. Takamboona vanhu vachipfekedzwa magauni pamuchato, vanhu vachiita makwikwi, ndini ndinopfekedza. Vamwe vanoti aiwa vanopfekedzwa nemaifundisi, vamwe vanoti aiwa madhikonesi, toda kumupfekedza. Vachiita makwikwi kupfekedza musikana we35, we32, we24 years sekunge agoni kupfeka. Pfungwa ndeyekuti nhasi izuva rako. Come on, chechi yaMwari, izuva rako unyange uchigona, but tinokupfekedza. Ukaona munhu achipfekedzwa, he is honored, aremekedzwa. Inzwai vasikana, vamwe venyu muchangopinda mugova muchingopfeka mega. Vana mbuya vanofanira kumbopinda bhizi vachipfekedza mandara, vachipfekedza mukadzi mukuru, because unenge waita chinhu chakanaka. The Bible says ndichamupfekedza. Kupfekedziwa naMwari pachake. Imbomirai mhani kupfeka zvimahembe zvamuri kupfeka izvo, nekupinda mukati mesango muchiti takapfeka nguo chena. Kuchapfekedzwa munhu naJehovha pachake. Vane vachapfeka nguo chena. Why? Inotaridza utsvene mukati nekunze. Shoko raMwari rote ndichavanyora zita ravo mubhuku yeutsvene. 3 verse 12 yazvakazarugwa. The Bible says unokunda ndichamuita mbiru mutemberi yaMwari. Haangatongo budimo zve, ndichanyora pamusoro pake zita raMwari wangu nezita reguta raMwari wangu Jerusarema idzva, rinoburuka kudenga kuna Mwari wangu, nezita rangu idzva. Teresai, tambonzi tichapiwa mazita matsva. Vachinzwai manje, kwanzi unokunda ndichanyora pamusoro pake zita raMwari wangu. What is the name of God? Did you know that even up to now hapana muri ari kunyasa kutoziva zita raMwari chairo?
vaJudha pavainyora zita raMwari vainyora panoti Yawe, vaiti kana vonyora panoti Yawe vaigeza maoko nehisopi, votora inki itsva vonyora, but vosiya mavowels, vachinyora maconsonants chete, because vaiti hapana munhu anofanira kupronounce that name. Unfortunately, even up to now, hakuna anoziva the very name of God. Kunyange Yahweh handiro zita raMwari, kwanzi tichanyora zita raJehovha raMwari pamusoro pake. This is a very big favor munhu kunyorwa. In other words, inoita senumber plate. Come on, chechi yaMwari. Inoita senumber plate, inoita sesign, semark yekutaridza ownership kuti uyu ndewangu. Panenge achifamba anenge achinzi Jehovha, panenge achitaura anenge achinzi Jehovha, kana achivata anenge achinzi, because akanyorwa zita raJehovha. Ukaona Mwari unyora kuti property yangu haichabatikeba, haichadzikinurike, hakuna achakuclaima, because you belong to God, you belong to our Father. The Bible says, ndichanyora zita raMwari wangu ndigozonyora zita reguta. Come on, church yaMwari. Ukaona tonyorwa the name of Jerusalem, kwetiri pano panyika pane hondo, kwetiri pano panyika pane zhara, kwano panyika pane kurwa, but New Jerusalem will be written the name of the city of peace. The Bible says, ndichanyora even zita rangu pachangu, zita dzvene. Saka anenge ane mazita matatu, rega nditi mana. Pane zita rake, poita zita raMwari. Mwari obva, vanhu vobva vati hatina basa raMwari konzi toisa zita reguta kuti anogara kuno. Hakuna vanhu, mukaona manumber plate mazuva ano ane kamazuruzuru ezvinhu izvi, motoona kuti akanyogwa, unotoziva kuti iyi ikanzi GP, wotoziva kunyika yayo because panyogwa GP. Saka pane pakanyogwa kuti J Makiwa. Why? Because andiwe kuJerusarema. Kana maiona kupolokwani, haaswe kupolokwani. My brother, my sisters, ndenge ndisiriwe panapa, ndenge ndine brand reJerusarema itsva, ndenge tisiriwe panapa, ndenge takatengwa, kwatakatengwa ndokwatinokwera tiri. Kwanzi ndichamunyora zita reguta Jerusalema itsva. In other words, tinenge tave vatsva, tafanana neguta, takuonekera seguta. But I have one shocker, just one shocker before I pray. Yatuna kuna Vakorinde okutanga chapter 2 and reading verse 9. This is a surprise. Mwari ane surprise yake. Ndoza pana mwana wakamboitirwa masurprise, but mamwe acho haana kuzoita masurprise eshua, because pana mwe akabreaka news, munhu akapretenda songe anga asina kuzvirwa, nongoona nefesi kuti anenge akaudzwa akuziva. But here is a surprise. The Bible says, verse 9, asi sezvazvakanyorwa zvichinzi, izvo zvisina kuonekwa neziso kana kunzwikwa nenzeve, nezvisina kupinda mumwoyo wemunhu, ndizvo Mwari zvaakagadzirira vanomuda. Will you say amen over there? Izvo zvisina kuonekwa neziso, izvo zvisina kunzwikwa nenzeve, zvisina kumbofungwa kana nepfungwa, ndo zvakagadzirwa naMwari. Saka zvese zvikutaurwa zviko zvatiri kuziva zvese, Mwari ari kuti apa hapana apa. Kana achiti apa hapana chi, arikuda kuti zvekunzi une zita raMwari hapana zviripo apa. Zvekunzi uchadla mana hapana zviripo apa. Zvekunzi iwe uchapfeka nguo chena hapana, ndine pfimbi yangu yandinayo iyoyo. Kunyange imagination hapana kamboifunga. There is no mind yakambofunga zvandakakurongerai. Inzwa vanhu vaMwari, vamwe vanoti vachinzi surprise anongosuspecta kuti kakabhox kana kari kaduku maybe mune key yemota, imwe nguva ubva atoona kuti key, but Mwari ari kuti hakuna akambozvifunga, hazvipindi. Brain dzese dziri panyika hadzifi dzakambofunga zvakarongwa. That's a surprise. Promises to overcome. Toda kukunda yangu mitso yandinayo, mbosiyana nezvangu. Zvibhuku zvekunyora zvivi zvavanhu zvawandisa. Imbodhila nezvako. Ndoyandoti selfishness. Akutaurireini?
Hakuna munhu anodyira munhu. Kana mudzimai wangu akaguta ndodya. Nyaya yekuponeswa tozocheka kuti mukadzi apinda here, indapinda. Nevana ndozoona kuti gara taponeswana nani, ndapinda. Vanhu vakawanda vane problem ida kupinza nedenga ravasingapindi. We have people right now vari kupinza vanhu, vamwe vachivaendesa kugehena, vamwe vachipinza denga, but iye asingapindi. Iwe pachako pinda toni. Which door rauchapinda naro? Eternal life or destruction? Ishe tomutendai. Madoo maviri aya azaruka pameso pedu, but we are happy because you can close that door rekuraswa and give us power to overcome. Tibatsirei, toda kukunda. Hatidi kukundwa nezvakaipa. Timbokunda baba, tawa nekukundwa. Toda kukunda muzita raJesu. Amen. God bless you. Unoneta moyo wako here, mudze Jesu, mudze Jesu, unosuwa neurombo here, mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa, kuchina umwe wakadaro, mudze Jesu eka, masodzi ari kudona here, mudze Jesu, mudze Jesu, munezvitema zvavigwa here, mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa, hakuchina umwe wakadaro, mudze Jesu eka, muri kutya dambudzoro here, mudze Jesu, mudze Jesu, iye achakubatsira iwe, mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa, hakuchina umwe wakadaro, mudze Jesu eka, wacharufu runouya here, mudze Jesu, mudze Jesu, unodisa umambo wa Jesu, mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa, hakuchina umwe wakadaro, mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa, hakuchina umwe wakadaro, mudze Jesu eka, mudze Jesu, mudze Jesu, shamwari wazikanwa, hakuchina umwe wakadaro, mudze Jesu eka. Shokora kanaka konesu afambi apote no yenda pasipo.
asimuponese achazuuyase kutora umambo wakewo ariku oyane kukasika Yesuze arikuzoka newafambe wate wachazotora apo Jesu ouya Makiwa ekare apo wanorara wafambe wakafa na Kristu wachazaruraze wanomuka wachapona pamwe na Jesu ariku oyane kukasika Yesuze arikuzoka newafambe wate wachazotorwa apo Jesu ouya tichasangana kumosha wekudenga tichayimba nekuponeswa waponeswiwo wachava pasirese wana matemambo wedenga ariku oyane kukasika Jesuze arikuzoka newafambe wake wachazotora apo Jesu ouya haleluya amen say hallelujah ekudawira tichashika namata simira tufaradakara tufeka mbiriye kudenga ariku oyane kukasika Yesuze